vanhu vaya vatotanga manje. I don't know kuti kana munhu achinzi ari kuita drink and driving ari kuzoti kuti akanganise vamwe vanhu life yavo here. Yanosangana nayo panapa muri Zimbabwe ndepari kunzi witness account. That guy asiya atsika vanhu pamuzinda, aisa mota mureverse ndokubva atsika vanhu nekudhuma mota ndokutanga kutiza. Then I followed him until azonodhuma a lady with bags after kuwadzana bridge going to town. Then adhuma T35 truck ikabuda muroad. It was terrible, terrible. Apa he was drinking beer hake. Ndo situation dzimwe zvinhu dziri kuitika muZimbabwe. Zvimwe zvinhu zvinokonzeresa kuti munhu akadhuma munabhatiza, I think vanhu munonyatsozvinzwisisa kuti chine chiitika. Anonyatsozoti iye ari 100% wrong, ari kumwa achidrive, ari kungoita careless driving. Vamwe vacho vanenge vasinawo zvitambi zvokuti akwanise kuzomirira nyaya dzake pasport. Saka anenge kuti zvese zvaakuita vakungoriska. But munhu haungazoriske uchidaro life yevanhu nekuti vanhu havasi huku. Iye azongonosvika obva anodhumirawo. Situation iripo ndo mota yacho yamuri kuona iyo yakapararira pa mota yeblacking. Yaita kuparara ipapo. Ameno kana kazosaro iye wacho pachake ari mupenyu because situation yanga ari aina kumira zvakanaka. Ndatobvawo ipapo ndichitonzwa tsitsi kuti chii chaizvo zvinochitika.